Icho iwewe ka. My name is Magic Wacho aka Icho. Sana stawea mana nerimwe episode ronzi inside a hit song waiza kuti chichinoitika panoitika hit song ma hit songs emuZimbabwe waiza. So ndakaposta pa Instagram kuti guys ndina Mr Fire Emoji Mr Chizimbe waiza kuti ndudze mbunza muda kuti ndimbunze. So vanhu vakanipa a couple of questions. I think ndine list re about 15 questions waiza dzandoda kubvunza murungu waiza. Saka chibaba maita sei? So today I'm with Leo Magozz maiza. Saka ndaiti mbovabvunza mbunzo chingonzwara fa. Saka mbunzo wekutanga wandakabvunzwa ndokuti mukoma Leo Magozz Mr Chizimbe Mr Fire Emoji zita renyu chairo chairo rekuberekwa ndirinonzani? Right, in his rangu rekuberekwa ronzi Leo Magozz. Serious? So Leo Magozz is actually Leo Magozz. Okay. Nice. It's actually Tabonga Leo Magombezi. Boom. I don't jump by my background history, but don't talk about my hit songs. Tell me about Fire Emoji. Like, what do you? Muganza, what is Fire Emoji? Mufunge. What Fire Emoji? No one career. Yes. The foundation of my career. Yes. That's Fire Emoji for me. It's the foundation of my career. Fire Emoji, Leo Magozz career foundation. Yes, mbunzo wangu wechituri panapa ndi. I think uyu mbunzo nditori nawo inini ndakaubvunzwa pa Instagram but they know tori mbunzo watoriwo nawo. Auziva kuti like song yeFire Emoji yekutanga ndakaona ine vanhu vakawanda ine vanhu 4. Yechitu ine vanhu wobo remix even remix ZimDancehall. Alright, chataura zve ZimDancehall mira timboise pa side handi. Mbunzo wangu kuti who owns Fire Emoji song yekuti Fire Emoji inoonwa nani muridzo song iyo ndiani? Alright, song yekuti Fire Emoji is owned by a record label in 053 Mchegutu 053 Music. No, you know, one of the project. Fire Emoji. How? What happened? Chicha gaitika. Alright, what happened is 053 yakatunganidza studio, yes. Leo do the chorus, Dinfo do a verse, Brenjik do a verse. That's what happened. And the producers, so basically you are trying to say song yo Fire Emoji yo. Iripa Masters, Iripa YouTube, Irikwese. You don't have any rights of that song. I don't have any rights, but the song chose me in the streets. Oh, Saka, basically on a Fire Emoji, Mr. Chizimbe, but it's not your song. Yeah, I am on Chizoma. But you don't write us, you know, the chorus rakapenga. Alright, let's talk about alright. Video rachona rakazoburitwa futhi. You don't own the video. I've seen the video at Rispa account pa Goresh too. Video rekutanga, I think. Yeah. What happened? Jesus is wrong. Jesus. Alright. Even remix Resh too. Mira. What goes alright? Mbonisa maybe from an artist perspective kuti chichinoitika muindustry. Because pamwe nanzunzwisisa kuti like song yacho naisi yako, the video arisi rako, zvese asiswa ma accounts ako. What's going on? Chichinechitika. Alright, chakatoitika ndechekuti song yakauya andisandari. Right. I didn't expect that much from the music. So pandikatomboshedzwa ku studio, I just thought just one of those songs nogoita my projects because I just love to make music. Saka not expected kuchatoita hit song ndambonya kubuka nazo stereo. I know that I'm building, trying to build it was create a channel yangu so channel yako on YouTube inonzi Leo Magozz music. Okay, nice. Okay. So now let's talk about the ZimDancehall remix. Downzwisisa why taka alright the hip hop remix, yes, it's a hit song, yes, and it's ndaona inana Holy 10 inana Kiki ina vanhu vakawanda wanda and it's yes ZimDancehall. Like why ZimDancehall? Why? I feel like music industry apana unity mweya pane division yekuti vanhu hip hop vanhu dance but all in all
tangofanana or doing the same thing. We're entertaining artists in Zimbabwe. We were trying to push the music industry in Zimbabwe. So why divide people? Can I unity push our industry? So you were trying to unite when you ZimDancehall, maybe hip hop in one song. Exactly. Nice. That is nice. Saka Leo, pani pandiro to ndijekisere pandisunya tonzwisa kuti like how does it work kuti iwe unoimba music then mumwe munhu ozoona music yaunenge wakaimba like chichi neve zvine zvakanyatsokuva like background chichi nechanyatsoitika because I think in music zvondivhara I think there are also other people out there vanoda kunzwisa kuti like zvinofamba sei even mamwe artist anenge achipinda upcoming artist anenge achipinda muindustry vada kunzwisa kuti how does it work chichi nechanyatsoitika kuti zvizodaro. Alright, chinoitika pamusic inoshanda nema-agreements whether verbal kana kuti paperwork waize so sakaitika pafire emoji ndichikudai so iyi nichangotanga nasina mari yekuenda kustudio ndochokwadi I didn't have money to studio time saka chakaitika ndechekuti 053 anga ane equipment anga ane everything anditi so you saw talent in me. I appreciate that. Yes. You saw talent in me kuti bana ne potential yokuita something. So chakabva tatise boys ngatigadzire something. Tagadzira something singatomboziva kuti chatoita mawaves akaya chicharira worldwide. Verbal agreement yatikaita ndeyongoti mukomana sezvo anga ane equipment anga atora akati inini boys benefit yandichatora pasong apa ndeyekuti macopyright esong ndichatora one ndisawa name tag but macopyright ekuzoti manoperforma mastage nekuita sei that's for you because benefit yenyu song ikazoblowa image renyu nemabrains enyandasi anokura saka ndo agreement yatikaita and it's fair. Same nevideo rakabva rashutwa nadirector Leo. Okay, so kuti futi video arisi pachannel page 053 yangu you get it. So same deal rakangoitika futi iro kuti takawirirana ndo same deal rakaitika naLeo came with the idea kuti boys song yenyu ine potential so I want to shoot a video but deal rakakuita ndezvekuti ndikashuta video I'll cover the budget everything sema expenses ese kushuta video get it. But video robarera pachannel back. So it's a fair deal. It's a fair deal foot because no putika foot it's also fame for you because you were an upcoming artist. The relevance. You get it. Nice. Okay. So explain more. Is it the same thing chikuitika foot pane ma remix kana kuti zvakafamba sei zvekufamba sei? Yeah, inini ndisati ndava established. Yes. Pakataka song yacho kublowa kwayo ndisati ndova financially stable kuti ndikwanise kusponsor projects. So I appreciate all the guys kubva kuna 053 director Leo kusvika kuna ZimCeleb because ZimCeleb ndo akazobata project from Leo akabva ari pusha marketing akaita marketing yesong kuti izozikanwa nevanhu all this to ZimCelebs because ndakazonatsokupusha then the remix abva azoibata abva aita maconnections ndanga ane malinks nemaartists akazopinda pafirst remix yehip hop. So I don't know how he did it, but I want to do this for you. Aita magic. So it's a fair deal at the end of the day because it benefited my career. Now everyone knows you. Now we are speaking about Fire Emoji. Okay. Nice. Okay. Now let's talk about ZimDancehall. So yeah, tambisa paside ya remix ya ZimDancehall. So now I'm now scared ndikunzwa kuti yekutanga own work, H2 own work. Ko H3, at least H3 alright. Explain. Zvakafamba sei pane H3. Ndikuzwa kuti kubuda mangwana. Iri kufamba sei? Alright. Chakaitika pane madiresa akaitika. I appreciate all the guys for doing how they did and it. But now chakazoitika pa Fire Emoji H2 version 2 ya ZimDancehall. Now I had my sponsors vakandibatsira kuti mfana wangu I know kuti you're struggling kuti usimuke anditi and the way you're building your career based on favors, of which is a good thing to me but they actually wanted more for me. So vakanditi mfana wangu we're gonna sponsor everything for you
idea from Fire Emoji remix dance. My videos, but my artist, everything. Recorder, everything. Producer video, yes. Marketing. Yeah. Even so, basically, it's good to Fire Emoji remix H2. Deako. Personally, Deako, you own it. Yeah. Icho, Mr. Chizibebora, Saka. Question yangu wanyaya kuti iri kuuya futi nema terms and conditions here for vanhu vakaita videos and stuff, sponsors, like tell me ndinyatsonzwisa kuti zvafamba sei this time. Okay, now it's different. Because chakazoitika ndechekuti kwauya masponsors. The sponsors vakaita sana Scarf More nana Steers vakandisupporta vakati talent, we love you, we love your art, we love your work and what you're doing, and we'd love to sponsor you. Pane here chakubuda kuti tikuitire. So we had this idea in a team ramba kushanda naro, the Fire Emoji remix dance. And I also think ZimDancehall artists need one love in the particular wakaita vakashowa love because they really put in work ekuti chinatsoita zvakanaka. So yeah, that's what happened. Scarf More and Steers came through. We want to do something for you, so they actually sponsored for everything. So vangosponsor ZimDancehall chete kana kuti na chimbomira ndibvunza pesa ndaudzisaka because like wati wabvunza kuti vakandibvunza kuti ndichiri kunzwa kuda kuexplaina zvakaitika paremix. Wanditi mira nditaura wanditi hanzi uda kuitirwei, so namwe pamwe wangu wangotaura ZimDancehall azokuchema zvese. Alright, ndingomhanya vacho kwamngwai. Alright, saka ini ndine EP but ndakaita blanda chokutanga ndakaexplainera kuti pane zvandikaita, pane maproject andikabuditsa, there's an EP andikabuditsa, unfortunately ndandakaibuditsa platform yangasati yakuzikanwa nevanhu. Ndakaita YouTube channel yangu recently aisati yaane masubscribers akawanda, so EP harinokwanisa kuwana push yachona chaicho, harinokwanisa kuwana recognition yakanatsoka. So what I proposed to them, ndakavaudzawo chichemo changu ichocho kuti I did this project but rikashaya kushika nekuda sese. Vakati no, what we can do for you togona kubatsira futi kupusha EP ro by shooting my videos mamwe EP ro. So right now turi ne 3 videos atikatoita manyowai pamusoro remix remix. So turi this week mangwana turi Fire Emoji remix turi 7 days to badati rime video to badati 7 days to rime video barati mondudzo iweweka renda curious mondudzo. Saka pa video richatanga right after ZimDancehall richatanga pane EP apa 3 video ndiri richatanga. Alright, pane song yangu yandikaita na Holy 10 inonzi Energy, Holy 10 napande inonzi Holy icho iweweka inonzi Energy. So why is that? Ndoye kutanga kubuda video rasho after Fire Emoji remix. Saka iyi video inenge riri pachannel papo, saka tikutomhanya unosubscribe pachannel yako inonzi chini Leo Magozz music. Yes. So when we say please guys go and subscribe to my new YouTube channel, more content is coming kusvika December, make makwara nema videos. Team rangu Leo Magozz team iri kupromisa manyama. Oyo hai vanhu vanga vakamirira chamama chingoti pahameno kana ka freestyle ka wanted hai ngoti boka freestyle ndingokupai zvamajaira zvatajaira zvatoziva right. Tomorrow is a mystery, live usina limit, usararamire munhu ndoziva mwakataya ndikuziva. Aiwa wabirira wadzambirira watipa Fire Emoji. Yes, Fire Emoji tiri kubuda mangwana tikuziva tatoprepared ende Fire Emoji taakuiziva mbotipo something waiza kana akapela kana kemaladies shaini mabebe akawana ndo ari kufollowing saka ambozwawo voice rako. It's not like I'm gonna read my stuff but alright chimbotiroera timonzwa pane song inonzi Shiri pa EP racho ndingabudisa icho chikuroerwa song iri pa EP iweweka icho baby you the same as long as uneni
Me against the world, but I wanna manage it. Yo. Baby, who they say? Yeah. As long as we need. Icho. Oh yo. Topedza. Iwewe ka.